The Gospel of the Kingdom. Matthew 15 from verse 21. Then Jesus departed in the coast of Tyre and Sidon, and behold, a woman came out of the same coast and cried to him, "Have mercy on me, O son of David. My daughter is grievously vexed with a devil." But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, "Send her away. She is crying after us." But he answered and said, "I'm not sent but to the lost sheep of the house of Israel." Then she came and worshipped him, saying, "Lord, help me." But he answered and said, "It is not good to take children's bread, cast it to the dogs." And she said, "Truth, Lord. Yet the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Then Jesus answered and said to her, "O woman, great is thy faith. Go, let it be done as your will." And her daughter was made well from that very hour. Father, we thank you for your word. Speak to us. Instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Now, ndi wamwe amai vakagona kudiscover dambudziko uye ndokubva vaziva kuti riri kubva kupi, nyange vasina simba rekuzvipedza, but vane level knowledge yandida kuti timbogona kudzidzisana pano. Vakatoziva kuti mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yechina. Havasi kuti mwanasikana wangu anonetsa, nyange musikana ainetsa achiita zvakaipa, but mai vaenda kunoripota kuna Jesu kuti mwanasikana wangu unonetswa nemweya yechina. Kuti vakagonda kuziva source of problem, kuti mwana uyu ari kutonetswawo nyange ari kunetsa. Kuziva root cause yeproblem zvinokupa kunzwisisa the right answer. Nekuda kwekuti mamwe ma-problems atinawo hasiriwo ma-problems acho, iwayo ma-symptoms ekuti tine ma-problems. So it takes also depth ye knowledge kuziva kuti dambudziko randinaro nderei. Nokuti vamwe vanotofungidzira kuti dambudziko rawinaro kushaya mari, gamba kushaya mari kwakaberekwa nedambudziko rawinaro rekushayiwawo zvekuita kana kusaziva zvekuita mulife. Saka pamwe pacho ukasaziva the root cause of the problem, unogona kubatira the symptom. Ukaenda kuna chiremba medically uchirwara, ana chiremba medical doctors vane zvimwe zvavanobvunza, hazvireva kuti iwe wakadzidza wadarika chiremba, but ari kuti maybe une knowledge inoita kuti ubatsirike easily. Saka pane anonzi ma-symptoms of a disease. Chisiri cho chirwere, ma-symptoms, ma-signs ekuti unorwara. Saka chona nedzimwe nguva ukati ndiri kunzwa musoro, ndiri kunzwa mudumbu, chiremba akanyanya kutarisa, unonzwa akutaura nyaya dzisingaendereri zvawafambira, anobva ati dai matanga matorwa ropa. Ko ropa rine basa rei? Ndiri kukosora. Vanotozva kuti neimwe nguva ukaona munhu akukosora, hazvive kuti ari kurwara, zvingangodaro kureva kuti murwere. Akanonoka kuziva kuti murwere, saka akuita sekunge ari kurwara iye ari murwere. Maybe shona iri a bit deeper, but I'll explain again. Ukaenda kuna chiremba medical doctor, apa level yekuziva kuti kune anonzi ma-symptoms of a disease kogoita a disease. Kureva kuti anoziva kuti izvi zviri kuitika pauri haisi nyaya yekuti uri kurwara, inyaya yekuti uri murwere. Saka ma-symptoms anokubatsira kuti ukanzwa wakukosora waenda kuchipatara, haangotanga nekukupa mushonga wechikosoro. Anogona kuita mamwe matest yekuti sei wakosora. Yeti kukosora itori dambudziko rinotoda futi medication, but unogona kurapwa chikosoro proper medication wobva wafa. Why? Wakarapwa the symptom of a disease, not the disease. So knowing kuti sei ndine problem iyi, itori wisdom, utori uchenjeri, zvinobatsira kuti uzive kuti saka nhamo yangu ndoipedza sei. Nokuti vamwe vedu tinofungidzira kuti hatina mari, ndo nhamo yatiinayo. Gamba nhamo yatiinayo ndo yakabereka kuti mari yacho ishayikwe. I love examples. Rega ndokupe menzaniso. Mukomana akapfimba musikana akamuramba kuti hauna mari, wanzi hauna mari, hauna kunzi hauna rudo. But mukomana anogona kutsvaga mumwe musikana. Uri kunzi hauna mari, hazvino kunzi hauna rudo. So ukanzi hauna mari, unofanira kutsvaga basa. Musikana akati handikuti hauna mari, hautsvaga umwe musikana, unotsvaga basa. Because hauna kunzi hauna rudo. Kurati unofanirwa kuziva, ndiri kurambirwa kushaya mari kwete rudo.
sakabuda pachena kuti hauna mari ndokuti andotsvaga umwe. Problem yako watoudzwa kunzi rudo rwakawandisa but mbichana haipo. So knowing the root cause or the real problem, itori wisdom, itori intelligence. Nokuti vamwe vedu tiri kufixa wrong issues, tiri kufixa symptoms ema problems atinawo tichiignore the real problem. Ndonga situation yangu ndikananamatirwa zvinhu zvangu zvinoita mushe. Uri kungofungidzira kuti you lack prayer chete. You lack a lot of things. Even after prayer, you need understanding and wisdom to understand the markets and a lot of things in life. Ukanamatirwa kuti ubudirire muupenyu ndokunge une zvekuita ende zvekuita zvacho zvirizvo zvine mari yakanaka. Number 1. Number 2, which is your marketing and strategy of business. I believe in prayer, but I believe in knowledge and understanding. Why? Nokuti moja mdziko Mwari anoti kuti vanhu vangu vapara nekushayiwa ruzivo. Iko kuna Satan, iko kuna mademoni. Mwari vari kuti munhu akakwaya knowledge concerning matters in life, Satan wacho mudiki. The devil takes advantage ye lack of wisdom. Chinotomupa power kuziva kuti wewe hauzive zvauri uye zvaunofanira kunge uchiita. I love this saying. The power of the oppressor is in the mind of the oppressed. Simba remudzvanyiriri rakavigwa mupfungwa dzemunhu ari kudzvanyirirwa. Munhu anokudzvanyirira haana power. Anongotarisa kusaziva kwako ndo power wakamupa. Vanotaura chirungu vanoti knowledge is power. So knowing the root cause of the problem, ndo number 1 chinoda kuadreswa mulife medu vazhinji. Nekuda kwokuti tiri kutsvaga vanotinamatira, tiri kutsvaga vanotiparidzira. Wanamatirwa, waparidzirwa, but do you know market? Do you know business? What do you do in life? Hapana, I believe God for a miracle. Zvinhu zvangu zvinochinja chete. Shuwa Mwari une simba rekuti zvinhu zvako zviite, but iwe une ruzivo here pazvinhu zvacho zvaunofanira kunge uchiita. Saka dambudziko ratinaro kazhinji takafungidzira kuti kuenda kuchechi life inobva yachinja. Of course, it's a place yet transformation, but a lot is involved pakurarama kwako panyika. Haasi ese matters life ari spiritual. Mama wacho ari kana ari mu physical realm yekuti you need brain dzakapiwa naMwari. Mwari akatipira brain kana tichinamata mumweya. Pane nyaya dzisingade zvemweya dzinoda knowledge on the ground. Bishop rakataura tibereke nai muwande. Can you support vana vacho? Aiwa zvirimo mushoko. Hakuna Bible rinochidha vana vako kana chechi chakuchengetera mhuri yako. Saka kana waverenga pakanzi bereka nai muwande, chinonzi family planning, chinonzi self control, chakaiswa futi naMwari mauri mukuvawanza kwacho. Can you feed them? Because zvakatonyorwa bereka nai muwande. Haisa assignment yako ndedu tese, tipo chance. Munhu 112 tipo chance. Bereka nai muwande haisa assignment yako, haisi calling yako. Ishoko remunhu wese. Saka munhu wese anoita 1 toto wanda. Yoda kuvhara watungamidza mberi 15. Uda kuti kavhira. What am I saying? Kusaziva the cause of the problem you have is the major problem in your life. Nokuti uri kutsvaga kufixa dambudziko risiriro. Mamwe acho symptoms of a disease. That's not the disease you are suffering from. Ndati ukaenda kuna chiremba uchikosora, unonzwa vachiti torwai ropa nderei munhu achikosora. Zvinoreva kuti dzimwe nguva uri kufungidzira kuti uri kurwara, hausi kurwara, uri murwere. Saka ropa ndo rinozotaura kuti haiwa kukosora hake bali chakachaya. Tinaye mukomana. So amai vaenda kuna Jesu vati mwanasikana wangu anonetswa nemweya yechina. Uri kuonera kuti vane intelligence, vari mature. Havasi kuti mwanasikana wangu anonetsa. Vari kuti mukunetsa kwake kwese haasiri ani problem. She is possessed. Nawe baba vakamboya kuna Jesu zvikanzi mwana wangu kana zvamubata zvinomuisira mumvura kana mumoto. Ndoti haasiri anobata kana zvamubata ari kutobatwawo. So tine vanhu vatiri kuedza kugadzirisa vasiriwo vane problem. Gamba problem mweya unotovabata ende zvikavabata zvinovawisira kunotamba kandege. Indakati what common sense zvinoita here kuti vanhu vavhure kambani yekupota vachipa iwewe mari. Kungofungawo zvako, kungofungawo general.
Kuti vakagadzira kampani yekuti unopota uchitora mari yako chete. Kuti unongotamba kandege wopiwa mari yako waenda kufungo kwako nevashandi vari imomo vese nebuilding yane rent yaunobvisa iye fungo yavo ndeyekuti iwe usimuke. Vanopinda brain kwete prayer brain. Sure uya muno mutauna una munhu unoziva pane munhu ada kuti upinde basa. Nemanetsera anoita basa pane asangana newe ada kuti upinde. Unyachonzwa kuti ndine luck randinaro. Iyi common sense asi zvemweya. Pabasa pacho pane kutoti mupinde mushande unotanga watorerwa zvawinazvo. Unonzwa ndiri kubatsirika. Uye mufundisi namatirei apadi prayer pada ngoonesa mastreets elife. Sawa na mtu pamunchano na matiwa pamunchurch life chanodai. Some issues are not spiritual. Ada kuta dress wafuti physical with natural understanding. Unona matiwa marriage ukaiwana inochengetwa ne character kwete ne prayer. Unoramba uchitaura ndimi azvishamise. Ishe munoshamisa chengeta imba yangu kisa munhu komani panda kiss up apadi prayer from prayer kisa munhu nyeye kuigadzirike nemtsano kisa munhu mupotera ishe mudzikamise ukabata munhu anodzikama ma issues anda kuaddress pa physically kusaziva the root of the problem kunoita kuti uone temporal kana artificial kana kuti answer isiriyo pachinhu. Arikupadza so baba ukabata musoro kunamatirwa pane zvinoitika mulife handisi kuramba. Anointing yakafanana nefuel. Bisa full tank mota isina engine haina kwainoenda. Engine ibrain tsano akazodza musoro namafuta chiri kunzi musoro in knowledge. You need anointing upon your thinking, your mentality. Akazodza musoro namafuta mukombe unofashuka chiri kunzi musoro in knowledge mafuta I anointing. So the anointing will rest per level of understanding. Munhu anona mamapoto anodi kunonamisa kunoita business yake project bruku kune mene adzoke ane mari ka1 sei achitendera kumufakosi research yekutoziva kuti kuno kumapoto akaboka zvigamba avapedze uko chaboka anorasa apatomboda prayer ku understand the market nema systems elife. Ishe mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya china ndokukura kwako mwana ari kunetsa but amai vakuziva kuti asiriye she's possessed. Tine vanhu vanodiscover vanozoona kuti munhu ane dhimoni kana munhu wacho anamatirwa amanifesta ovatisaka ane dhimoni. Imwe level yematurity dhimoni rinooneka kwete kuchechi kutotaura chani ari pane basa pane mweya kunoona kuti kusvika paringana windo avanyari zvinyadzi zvekuti iwo ndiwo unyara uri kunzwa even kupasana kwawo imbwayo uri bhaire imbwayo ndari nende kuti achinzi imbwayo handizvo zvako izvo mbeko ndimune mchiti akomanokomanokomano zviri pavaya hazvinyare kana zvamubata kunzi imbwa izita rake. Mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya china havagone kudzinga dhimoni racho amaya but vane level of understanding yekuziva kuti ukaona munhu akudai she's possessed saka handimurove handitsvake vanhu vanoita counseling. It's a spiritual matter. Ndokubva aenda kuna Jesu. Shida vakatomboenda naye kumadzitete kunana gogo vakataura nemusikana haasi kunzwa ndokamborova vakaona kuti haasi kunzwa ndokuziva kuti uyu wamweya. Why? Because munofa muchirova vanhu vasikade kurova vandatobatsirwa. Job chinhu wani chandomurespekta murume anonzi Job arikavha maronda zvese Mwari vamudzorera. Chinhu wani chandomurespekta pamarriage haana kudivorsa. Yeti mukadzi wake ndo type inofanira kunge yakadivorcwa for one reason. Ukaona madhemo wakabvisira mari ukaroora kana wakurwara vanova vachiti tukai Mwari mufe kushuwira ushirikadzi. Madhamu wako kufarira kufa kwako. Mukadzi waJob akaenda akati teti shaudai Mwari murume pasi ina handiprofite but ndinoziva kuti kune mupesi anga aripo. Kozi munhu angofarira kufa kwako asina plan B. Madhamu wakaroora iwewe vanoshuwira rufu rwako. Type yoyo karikavha wapora type yekudzinga but Job haana kudivorsa. He was mature in understanding things. Akaziva kuti havasi madhamu ari kutaura chiri kundirwisa chakurwisa chiri maari. Roza adaro
Iwe wasatoona vanhu vagara mumarriage kana 20-30 years musokuti vakanetsana nonzwa murume ashedzera kuti haundizive patwenda muzivanira ayo zviri kuti haundizive zvinyowani ende zvinorova akakuroora achikudawo ndicosmas but vauya havanouraya munhu saka unzwa chiti haundizive haasiri ndokumanifesta. Saka kana usati wakura pakuanalyza life unongoona munhu akanamatirwa akadonha ane dhimoni. Amai ava vanonamatira mwana wavo havana that knowledge that power. Vatoenda kuna Jesu anodzinda vachiti kuti mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina. Komadi kudzinga, I don't have that grace or that power. Machiziva sei vane pitini yavaone pitika kwezvinhu mulife kuti hakuna munhu anofarira kudai. Ukaona munhu akudai pane chamugara bedzi peiye saatambira hadi kuenda kumba adanowedzera kukandege anonzwa mweya wokuwedzera. Mumwe anzi akazofenda wabva nemwe chimetro pakatoenda amburensi kunotora munhu ukandege achida kuwedzera ndokubva atapudzwa. Eda kuti common sense zvinoitawo here kuti vanhu vavhure kambani woemploya vashandi vobvisa rent pabuilding kuti wopoto uchinotora mari kana kanzi vanokufarira handifungoti vakakufarira svika level iyoyo. Saka vanoti kana common sense yashaika pane mweya wetsvina wapo. Saka ndiwo vakada kuti usatambe anoregera kutamba in your presence ane matambiro anozoita. Tazvona mazatoenda kuakaisi hakuna anoda kuita zvouferi mubhezi rake richiona tainzvengana waizongonzwa maona ndakaenda nacho unenge warohwa mari manje but hachisipo wakazoenda zvinotonyadzisa tinopota tichinzvengana. chaputileko kuti unomusemuse kongoenda nguva ifuti tavakanitorera bhuti shamwari atakana bhuti tinonzvengana wai naturally mucommon sense hazviite. Munhu wese unotara nezveupenyu achigutsurira so hazvina kuti anozvishandisa. Mweya wacho ukabata wakamuudza zvese izvi anokuona seunga unozvauri kutaura. Mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina saka ndokubva aenda kuna Jesu. Unoti hana hama hakuna anateta hakuna anasekuru variko but akaunderstand that this is a spiritual matter. Haasiri ari kunetsa ari kutonetswawo but at the end ndiye anenge achinetsa achipushwa nemweya. Mapurisa anosunga mbavha asunge umbavha. Sachizoti akaenda kujera bira vanhu akabira munhu sipo futi ikoko anopfurira mberi anoshanda nemukana uripo nokuti chiri maari akasungwa ndiye but ichi paakaenda kukotu chaitonzwa kutarwa 5 years ichi hachipwike chinokupota chichimushanyira achibira ikoko. So amai ava mature vakuunderstand the root cause of the problem. Vazhinji vedu nyaya dzatida kuti tinamatirwe pano hadzisiridzo. Kune vanhu vasingazivi dambudziko rake raapo iri hasiro dambudziko kuti hauna mari ayo hauna chaunoita ndosaka usina mari because money follows service. Kwete tsitsi mari haiflowe mutsitsi inoflowa kuti unoita nezvei. Handinamatirei mari haisi kubatika iwe uchibatei kuti uibate. Handitoda zvodzo baba pane zvinofanira kuita. I believe in miracles but there are systems to follow in life. Ukatoya pano ndikakuti kubata musoro ndikanamata kuti from today be a doctor hautomboda vanhu kuti vakupikise wega ndonondibata roko kuti andaingodareserese unoziva kuti kudzidza hauna unoziva kuti mwari anotozvishamisa but pauri pane ma1. Why? Because masystems yekuti you acquire knowledge on the ground kuti upiwe pepa rekuti you are now a doctor hazviwanikwe kuchechi. Sanobva chechi kuita kuti mainjiniya namadhokta unonamatira modzokera kumba murive zvamuri izvozvo kuti pakuda kuimprova nekokaya skill hakuna chechi inokupa skill rausina. Mauya kuchechi muchadzokera muri mainjiniya never. Ndaane 49 years asanobva chechi yakadaro izi kuti munova muri zvauri munonamatira so modzokera kumba muri mainjiniya madhokta zviite unodzoka uri iwewe cosmas asina zvaari kuita ari kutarisira kuti pane gore rino igore remultiplication. God bless you. Unozara kuti izwire kuti multiplication iri very dangerous pakudai. Any number by 0 kana million ne0 saka pakapromiswa zvakakura usina zvaunoita it's unfortunate.
chaungatoita maybe kuchinja chechi. Bali mumwe munhu anofunga kuti nhamo yake ichechi yaanopinda gamba kusaita zvinoparidzwa achipinda ikoko. Why? Because chinozoprova kuti ndiani problem. Anotakura bhaibheri raaishandisa kwaaipinda achiti akuite, but anenani bhaibheri raaishandisa ikoko kuti zvirimo mazvinyepe ndindi nenharo. Mwanasikana wangu anonetswa nemweya yetsvina. Havasi kuti mwanasikana wangu anonetswa nemweya yetsvina. Saka kunetsa kwese kwaari kuita ndiye ari kutonetswawo. Saka ndaakuziva the root cause of the problem. Saka ndicharova mwana, ndaakubatsira mwana nokuti ari kutonida help kwete kurohwa. Ndaona kuti chiri kuoparita paari mweya. Kuziva the real problem ndopane nyaya. Vanhu vanamatirwa nyaya dzisiridzo. Chero murume anenge angondipfimba atite 2 months atondisiya, atite 2 months atondisiya. Hongu kune mweya wekusiyiwa, but uno hwako hauite kuti here vanhu vaende. Unoziziva kai pamuromo. Mumwe akazoitwa sei kusowo angonzi ukanzwa murume akupopota mvura yatakupai funda mvura iyo. Iye anofunga kuti mvura iri kushanda gamba uchadaira. Konodaira sei munokanwa mune mvura. Wazokaudzwa fefe pamuromo ukati irafu aone. Shuwa kune mweya yetsvina inoita kuti usiwe, kwa iwewe hauna utsvina here. Inzwa, madhimoni anozviziva kuti ari nomadic, anofamba anotaka dzingwa apa, ukaenda kuruseti akadzingwa obuda oenda paka, anozviziva. Saka kuti asiye maresults kwawo anokusiyira experience patime yaakaoperata newe. Izvezvo hautomboda dhimoni, unotoziva maitiro acho. Chinhu chinonzi memory chiri dangerous ka. Ndamboenda kuBhawaii ndakambokecha. Izvezvo ndiri mufundisi ndotozimudzino manotsi acho ndoaziva. Chifeva chipfimbwa ngosvika wadii wangu ndine 5 todi watopedza achinotombobuda ndiri bishop kudai so. Zvoda hapachada dhimoni. Varungu pavakauya pacolonization, they knew that one day these people will fight us todzokera kwedu. But vakaisa a strategy yekuti vadzokera kwavo. Imi masara munosara mchinyora tsamba kuti we are now open, come again. System unotozvinzwa kuti kana pasina murunguso hatina kwatinoenda. Yeti vakadzingwa nepfudzi apo vakudzoka netsamba. Chingouya aiwa we are open yatitetesa. Why? Vakasiya a strategy yekuti without them we don't believe we can do it. Come on. Zvatotonetsana kuAfrica kuti aiwa vazhinji because vanovaka vanodii ukazotarisa aivaka vacho tisu chavaipa mainstructions vachilidha zvinhu. I've got a friend anga ari pafamu. Murungu wepafamu ipapa hapana zvaaita paishe yefodya. Ndiye aiita muchinda wacho. Ndiye aiita zvese. Satenda kuti varungu vanorima akomana. Aye vanotaura vanorima. Saka izvezvi ari kumusha akuita zvaaita kufamu is now big. Dai akaita zvino kuti murungu wangu adzoka, vamudzingire murungu wangu adzoka, waipiwa salary kwete profit. Saka tona murungu haanetseke mukada independence ari kupai death ratio. Even musi wacho anogona kutokubayirai mombe. But mega munotozoona kuti chatakapiwa ideath, we are not yet independent. Because ma-hours aunomira uchida kuhora sadza nenyama nekoko anokuudza kuti pachine basa. Ndine hama yakawira mudhamu resupu kaende paindependence. Baba nyama isi kutamba nayo. Yakapotseura sekuru wangu. Mundu engeri paraini so musi wa 18 April ndobona kuti independence ichiri kudiwa. Iye pakalenda iite. Mwanasikana wangu anonetswa nemweya wetsvina. Kwete kuti ari kunetsa, anonetswa. Saka mai vari kutoziva kuti ukaona akudai zviri kutangirawo. Ma-symptoms of a disease is not the disease. Ma-prayer request ani 3/4 yevanhu haasi genuine, haasi correct. Satani anotozvifarira kuti usazive pazviri kubva. Anotoda kuti upote uchida kurwisana nezvisizvo. Goriati ukatamba naye anofamba naamabhiera anenge atakura zvinhu pasaiti. Saka ukanda dombo kuna amabhiera unoruza maweapons ako.
David akatilena Goliath wacho kete mutano ari pasaida. Nhamo inotungamidza masymptoms. Akamufundisa kuti ndikabata mari inofamba sei. Iwo ukaibata unofamba sei. Kwa unoenda ndoko inoperera. Unodiwa kudzikama waibata toona kuti inoenda kupi. Symptoms of a disease is not the disease. Knowing the right challenge inoita kuti ugone kuwana the correct answer. Mfundisi ndakushaya ndokushanda but mari haisi kubatika. Uri kuita rei mukore uno nokuti kune rimwe risite where I phase out in this season. You must understand seasons and times and you know what brings money in this era. Ndinase kuronga ungari makanika waigadzira kuti maangiria izvezvi havasi kubata mari. Angiria dzakaitwa phase out. Skill ravo rakarohwa netime. Saka havana matirwa kuti pamuke imwe angiria. Vanoda kutichwa kuti muvha ine time understand maG6 nemabhenza ako. Hapana dhimoni marohwa netime. Saka nhamo yatinayo kazhinji ndeyekuti vanhu vane maprayer request enyatisidzo. Ndinoona unakumbira Mwari zvisirizvo. Chakanakira Mwari vanoziva zvari kuedza kutaura pazvinhu zvavataura. Joshua akanamata zuva ngarimire, zuva rinofamba. Mwari akaziva zvaari kuda. Kwaari akatoita miracle kuti ramira. Chakatomiswa earth and I will explain a little bit. Munhu akapiwa authority on earth. Sun is another planet. Saka prayer yake haikwani pa authority yake. Akapiwa simba panyika kwete kuzuva imwe planeti. Saka paari kuti zuva mira. Denga riri kutoziva kuti prayer authority kulevel iyo hakuna. Number 2 rakatomira chiri kuita rotate earth. Saka Mwari ndokubva vamisa earth kwete zuva. Nemunyori ndokubva vanyora kuti zuva rikamira. I will explain. Ndauye munyori. I will explain. Kupiwa shoko naMwari kuti uudze vanhu. Unogona kupiwa shoko raunofanira kuudza vanhu. But nekuziva kwako vanhu unosvitsa maringe maziviro aunovaita. Saka pane rimwe racho rinotyisa kuti utaure unozokoti handina mazhinji. Yeah. So Joshua chaari kunamatira hachienzisa hachiko. But Mwari vanoziva kuti zvaari kuda kuti zviitike zvii. Mamwe maprayer request atinawo hasiriwo. Why? Because tiri kupera nema symptoms of a disease, not the real disease. Mukadzi wangu andiremekedza, ndindo yamunhu anondiremekedza. Zvamunoitawo zvinoremekedzeka here. You earn respect, you don't demand respect. Ungauti vana ndiri baba wenyu, ndiri mugara wepano. Ukangobhehave sababa iwoto. Indaimbonzi baba kumba kwegirlfriend nomwana wegirlfriend. Ndakatotama kuti kamfana ndiri baba wakiri. Ndakadiscover kuti kari correct. Ndiri kukaratidza ubaba. Bhezi kakachema visit. Kakachema ice cream. Kati munhu ndibaba chetu. Ubaba action. Kwete title. And you don't demand respect. You earn respect. Pamwe paunotimbira kuremekedzwa ufanira kuchemera. Iva ne good behavior ino-attract respect yacho. Ngatiri kuTombstone and Valley kune imwe nzvimbo so. Saka vakomana vakachera vakavakira matombo dzimwe hama. Pamunino wangu asara ndokubva vasumuka vakaparara nedoro. Zvanzi hamaitira hama wakoma wangu yese. Neni mundiitirewo. Ndikati iwo havana kukumbira. Vaita zvinoita kuti vaitirwe. Pane level yekuti unosvika pakunzi you deserve. That kuenda nerequest. So kuziva your real problem. No problem wonde yawinayo. Amasinda mara yasikubatika. Pakuti mara yasikubatika kune vanayo vari kuibata. Zvibatiso zvacho mabatiro akasiyana. Ndati usaite general person pakunzi kanzi zviri sei woti zvakaoma. Unofanira kuti ndakaomerwa. Munyika muno ukangoona kubucha kuine mazondo mombe yacho yanga iriko. Iwe ndiwangopiwa tsoka but mutumbi waenda. This week but last year. Ukangoona kune nzondora chicken yacho yanga iriko. Ari kurova tsoka ndiwe.
Saka ukati zvakaoma ndiri kurova nzondora, unoti ndakaomerwa ndiri munzondora. Ukageneralize everything in life unoita error. Root problem yako noiziva here. Handisoni ndikangopinda basa so apatori nguva unobata nguva here hakuna usimbe here. Imwe research haisi yespirit. Tamuziva nokumusha kwedu vanobata-bata. Mukubata-bata kwavo iwo uchibatei. Osaka vamwana funza kuti vakaroiwa ukwana unodarika stage yauri. Nevaroi vacho vanotoona kuti apa akatochumira vakapoorega. Hautongoda kuroiwa zvauri izvozvo zvokuti kwavanotambisira mushonga. Vanhu vatadzira Mwari mugadheni. Vanhu vakapiwa punishment yavo murume nemukadzi. Kosei nyoka, Satani apinda munyoka asina punishment. Kungova Satani ikoko ndo punishment yacho. Autuka akatukwa. Inde chikakuya noparisa chituka vanhu. Mwari wandi kumutuka. Iko kutoparidza vanhu achituka vanhu. Isaine kuti haachapiwa kwakutsvaga ega. Ndokutotukwa kwacho. Denga hachamupa shoko anotsvaga ega. Ningi akabirwa muchechi kwake, ningi itsotsi, ningi akazoda muchechi kwake, kuti vanhu vatombera vako service yapera. Ichechi! Ko kana chituka vanhu handidi kutukwa, ndokutotukwa kwacho. Kuti denga harichamupa kufanira waenda. The root cause of your problem, ukasaiziva, that's the genuine problem you have. Izviripo masymptoms are. Chiremba mukungwara kwake, mukufunda kwake, wauya pachipatara, munosvikira kutemperature, mochekwa BP. Kune nyaya dzinobatirwa kuBP, uyo usati wataura. Ika kana kuzunzwa zvitemo muchakachiswa, kana kutengesa dzimwe nyaya dzausiri kutsanangura. Ndakambopiwa bhedhika, ndaenda ndiri fiti so, zvikanzi aiwa hamusi vaiti ndati ndakauya ndega ini ndatofamba, zvikanzi baba BP iri pamuri munonodo 9 time. Ndandodona sendiri fiti, zvikanzi matengeswa nekakaisa umwa. Vabvatsana vakadhuza. Chiremba anozati dzimwe nyaya hautaure. Unozvitengesa wega nekati yakupa umwe. Mukazaisa munhu ati mubhedha. Mubhedha waiko? Baba munofa. Stage yamava yakaipa. Saka watoenda kuti amene apa pari kungomara-mara, onzi mutorei ropa kuseru. Zvine ropa kungomariwa pahuro apa. Onzi kuti wamarwa so kuti mungatange rini mushonga une vamwe. Zviti ndeapo ndaiwa. Tano. Aya masymptoms aya. Hausi kurwara, uri murwere. Saka unoenda kunorapisa nyaya isiriyo. Amai vati ndiri kuna Jesu, mwanasikana wangu anoniswa imwe yetsvina. Handina simba rekudzinga dhimoni rake, but handishawedza time ndichimurova. Ndiye ari kunetswa kwete kuti ari kunetsa. Ari kunetswa nemweya yetsvina. Kwete kuti ari kunetsa nokuti ane mweya wetsvina, havagona kupatsanura. Kana zvamubata, kwete kana abata. Kana zvamubata, zvinomuisira mumoto. Kana zvamubata, zvinomutambisa kandege. Kuda kuti kuwedzera pei. Yani marisiti akawanda zvachioreva. Kuenda kumba. Iwo ndati common sense zvinoita here kuti vavhure kambani yekupota vachipaiwe mari. Utsvaga vashandi, worenta building, iwo wouya wotora mari yako woenda. Kana ndiwe zvako. Panyika pari, vanovhura kambani wopota vachipaiwewe. Zvine profiti tsano. Iye kuti unotemba munhu ari kuEngland kuti akagoyesa ndosumuka. Amuwirirana muzivani, ungonyora kuti Lukaku to score. Arova bhaya kuti unozonoti andiuraya. Uchauraiwa nevanhu kuru kuEngland wewe. Ndeuma chakuuraya ndikukutaurira. Ndeuma to score. Unofira kunofarwa nemudiki. Pavakachitanga chini chivaitozva kuti Mbeumo wacho hawirirane newe. Iyo ndoutomutrasta zvako. Mbeumo to score.
but zvindo zvaunoda kana zvamubata. Vamwe vanhu vatiri kujaja hasi machoices avo. Mwechina inodominata mavari ndo inovapa kutaura ikoko. Iwo one kuti munhu achitongwa mhosva yaakaita uko anopisa tsitsi. Munhu andonzi mune chichemo ine Major City oti ndine mhuri. Saka munhu ane mhuri anoita zvamamuchiita izvi. Major City ati mune chichemo ine baba mama 20 years oti mambo wangu ndine mhuri. Muchirepatu wana kuti mune mhuri zvaita. Unoona apa munhu akubvunzwa ndiye chai manje. Zvakakombera repu zvaenda. Come on. Anza, sunita tu varume varepe so, mapekera ari kuti akadzi vacho. That you have truth. Kokana kwa repo mwana ni 2 years. Napukeni racho imini here. Roreka kusvika paki pampa. Vakuru zvemweyo musafudze ndezvenyama, zvinhu zvemweyo. Vaindia apa kujaenda kuindia kune makezi erepe. Yeti dressing yacho. Unosvika kosharaka munhu intuma ziso. Kunichiwa ziso rasara iro. Kana zvamubata anonzi kuti kasexy aya. Varume chinhu ndechimweyo ichi. Zvakudai noona uine kuziva. So mukadzi aenda kuna Jesu ati zvimwanasikana wangu ari kunetswa nemweya. Kwete kuti ari kunetsa yes, but they understand the root cause. Vatikaenda parikuparidza so vakanamatira mari ichabatika. Haibatike nokuti wanamatirwa. Chanamatirwa chinoitei kuti ibatike. Unoita nezvei? Hapana, Mwari vanozviratidza nokuti vanoshambisa. Mwari achatokwai nounoshamisa hapana iripo. Varume kuchipisa kudai kana ukahodha magumbezi kana tikakunamatira sei haafambe. Vana vachire udofo wako. Mwari ndiwe munhu wese nevachatenga vacho havangatyi nenyaya yako. Chokira tichidikitira nokuti wakanamata iwe. Unotipanishe. Izvi zviri zvebusiness zviri muremu yekuunderstand market netime. Hazvisi kuprayer. Zvimwe zvakutsvagira prayer zviri zvekuprayer. Bhaibheri rinoti kuti simba enda kumujuru kwete kuchechi. Vanongati chero problem haina enda kuchechi. Pamwe pacho unotonzi sauye kuno enda kumujuru simbe. Kwete kuconference kana ku all night. Unogara pane churu chiona so. Tichitakura madhaka tichiwira tichisumuka. Chisumuka tudiki tukuvaka chihombe ichi. Shungu dedication. Avari kutiregerera kumusoro. Vakutiregerera kumusoro. Oh, life yako kaisa maoko awo. Sorry. Ewe. Tese tiri vana veZimbabwe. President baba wedu asunozizwa kuti ane vana vake chaiwo. Ibanda topedza ndatopaidza chitereki baba. Bosho unotemba uri kuzvikwadza. Aisiye kuti vari kukuregerera, wakazviregerera pakuziva life. Mwanasikana wangu arunetswa nemweya tsvina. You must know the real cause of your problem. Kuti uve ne correct answer. Munhu kana aine zino anoona kunzwa nzeve kana headache. Akatenga mushonga wemusoro, headache inogona kupera but anohamba ine problem yezino. Warapa symptom, not the disease. Baba ndamatire murume andirora kungoita kana gore so atobva. Imbocheka character usati wapomera mhosva vanhu kumusha. Ati chari ndo munhu unosiiwa ka. Kwakida kumbojairirwa ndichani. Ini chiramwa kai. Ndozvanondita sasa. Ndinoenda kwedu, enda kwenu kuri koshenda uchienda. Pane pasingadi prayer panongoda a good character for some things to manifest. Jesus is the Lion of the tribe of Judah, is also the Lamb of God. Kutabatwe aiswa pamchinjikwa surrender the lion out. Wopfeka the lamb kutakone kubatika. Akatora a wrong character. Hakuna anobate shumba. Saka ipicture yekuti une both sides zekutamba nadzo, mari ndicho unoda kuachiva nekuwana. Inanditiswe. Hausi kuitiswa. Ndo panowanikwa experience. Ukanoapply rimwe basa mangwana,
vanoti mune experience here voti nandijairirwa ndakaenda ndikabuda 2 weeks tsano pamwe pacho unoshandira experience kwete salary nokuti the next and the better job vane that question mune experience here iwe pesi pawakashanda ma 3 months ena hauna kudzinga weshedzera kuti handichairire saka hauna experience yaumina izvozvo i3 months pawakanyanya kugara pabasa i4 months ese ma3 because hauchairirwe yeti kwauri kuenda kune demand yechinhu chinonzi experience. God bless you. You must know the real cause of your problem. Vanhu hakunamatirwa nyaya dzisiridzo kubasa so handisi kusimudzirwa unoita zvinoita kuti usimudzirwe here kana unofunga kuti munamato imagic nasatana anoita research ka haapedhi maonere makuwa kumunhu anokakama unopedza nguva iyi chine research tsano zvifere kutachiraini one imwe skill besides ngwati fair kune umwe akutochema neumwe kuti akaenda kudzoka chienda kudzoka chitiripo chii chiri kuitika havasi kungomira sezvifere vane dzimwe nyaya dzavakubata muiri yamavo kana kusvika umira so vanotitora unodzoka kumbosvika kutorwa imbabvunza uri kutorwa ukasara kungomira chete chii chiri kuitika nyaya dzauchanzwa ipapo uchavhutwa kwanza kufe kwacho kutoda kusimba futi kutachirani hakusiizi kuti vakangondishipa ndongomira ndotorwa gore rinopera kune nyaya dziriko. Know the root cause of your problem. Unovengwa here kana une character inokonzera kuvengwa ukasaimprove that character prayer will not bail you out. Varume nhau yekunamata haisi yekusubstitute values nezvaunofanira kuobtaina through your character. Prophet udani high anointing ukanamata saka unoti unodonha ukanamatirwa but life inoramba yakadonha nhama yendi nekudonha wadonha inoto kuti mukati enda uhodhe ushande unongoti I receive wadonha kangani wamuka pane nida kurongwa nekuita mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya china. That's a good report of a mature mother. Havasi kuti mwanasikana wangu ari kunetsa nyangwe ari kunetsa pandazoziva ari kunetsa because she is possessed. Kana zvamubata zvinomuisira mumvura nemumoto haasiri ari kubatwawo ukaona ari kumvura atoendeswa zvinomuendesa haaende ega saka tikuadresa masymptoms not the disease. So pesi pandasvika vanhu vanongonditarisira pasi. How do you present yourself? Iskili inotodiwa mulife iyo iyi. Sajona ndzimwe mbavha dzakakuti wapinda basa dzakauya kwauri dzakadzipresenta sevanhu nemabasa anotoziva kuti akaya akapinda sewa obvume unosungirwa tai kuti utorerwe mari. Tine maassignment pane makombiyuta ada kudzika rori iri kuseru ari kuzvipresenta kuti ugone kutoreka. Tina matirei mufundisi situation iri kumba kwangu haina kumira mushe iwe kumba kwacho wakamira sei. Mama maissues haadi prayer hama dzangu Simbe enda kumujuru not kuchechi. Jeremiah enda kumuumbi wehari. There are things you learn outside church zvinechekuita nelife. Ndikabuda kuchechi ndaenda kumba straight handidi kuziva kana kuona zvinhu zviri panzaro. Mwari achitaura naAbhurahamu akati buda mutende tarisa mudenga kuwanda kwakaita nyeredzi ndozviita vana vako. Kune zvinhu zvinokuinspire pameseji yekuchechi zviri panze. Mwakandona kubhora zvanzi kwatenda zvobhora mabishop generation yarasika manje apo unotozwa chiti zvarutamba bhora vane chipo chawakapiwa naMwari saka kuenda kuna vane zvinhu zvawakapiwa naMwari wedu kuti muri kuingei. Mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yechina emature mother kuti mwana wangu ari kunetswa saka zvese zvaari kuita zvaasiri ane problem she's under attack saka ari kuenda kuna Jesu kunotivaziva kuti it's a spiritual matter. Knowing the origin of your challenge inoita kuti uve ne correct answer. Vanhu 3/4 yevanhu vari kunamatirwa nyaya dzisiridzo. Ndaedza kutsvaga mabasa mufundisi mabasa hasi kuwanika muchiita rei chero panoenda kowanawo so kana pari kungodiwa munhu kuri kudiwa vanhu vanoita zvinhu kwete vanhu
Sende mera rakanyorwa ka. Wahaleti, tonga, taleti, chireti, kwaidiwa engineer. Saka uti mabasa ari kunetsa, uti mabasa type yangu anonetsa. Kozi kune mamwe ari kutsvaga nezvezvi. So by the time yekuti zviri kunetsa, wade kuimprove nekokaya skill for something better tomorrow. Because hakuna mabasa, wale kana akazonzi ako. Uchaitwa interview. Amunza makatambura sterek mabasa achinetsa kumana chipindai. Panodiwa electrician, panopinda electrician. Apapinde munhu akanyanya kutambura. Nama isi qualification, isi situation. Unochira pa transformer. Ikachingobata bata ipapo rumuzukuru wangu bata bata. Unofa. And God bless you. So I want you to understand this. Amaya and don't do a type of that person. Why? Because ukaziva the root cause of the problem. Unochaga the real answer. Pawako ya marriage, waida muna nakuchengeta kwetu wakudana naye. Sashona tsika zilipo but you are not romantic. Anda pedza. Abana mbonzo mina mzokorole. Iwa waida muna nakuchengeta msako wakarorwa. Wawasingade muna kudana naye. Sashona wasi romantic. Ngori serious nemba yako. Ada wazhinji kwa mani. Udemi kwa mshanzi wenda. Not romantic. Kungora waso. Mabita sewa mnyari. Magala chichengetwa inu. Iwa imani uko. Timu na njutare. Ungopinda mtao na mada mkeza ngo wadaiso. Anokuza mashoko. Murume mkuru unokwana, unotifumura unokwana. Abasi romantic wabazi chichengetwa. Why achikoti kwa tete tu ndio kumurumu wako sinini pise wataona muna anokuchengeta kocho kudana naye. Samdane ni wana muchengetwa. Maswala risho be romantic. Roho. Roho. Marriage seminar. Na tena waje ufuto wangu wana muna no wachira nokuwa bikira. Awasa anokuchaka mudana naye. Maitero sana tawa. Kawira usiku ndio hiyo. Be romantic. Muna kudana naye asimshanti. Patikura panyika. Ane Facebook kugadzirisa nyika. Aiwa mispai. Aiwa niweni mushi. So what the reason chairi genuine yakatsvagirwa zvinhu ndo isipo. Saka ma problems anozita rise. Asi ma problems emu marriage. Ma problems ichinhu chavo chaqualify kuwa marriage. Dzimwe marriage dzatiri kukorenta hadzisitombori marriage. Vana kuchengetana. Akatsvaga baba anokutsvaga mudiwa. Yet Moses Arima and Squaramba, there's a father in him and your lover as well. Sababu kwa dini mzima wangu ndidi mfundisha. Don't try guy. Must basa baba. Tita hapa juzetu. Imagine ndimu mbanga munowashi ndombata sei papa. Hapa ndipo trials. Isaac. Is that this worship song come bedroom? Michael Bolton. Lean on me, Baba. Tiriba Suzetu. Kono dala naye guy. Anasi mwe bedroom ichafara. Anyway, panenya yangu amaya Matthew 15:23. Hanzi vakaenda kuna Jesu vakati mwanasikana wangu ari kunetswa nemweya yetsvina. Havasi kuti ari kunetswa. Ane character yaari kumanifesta but ndamature yekuunderstand kuti hakusi kuda kwake usunhu hwake, haisi choice but she is under attack. Saka ndaziva kuti challenge iri spiritual yaakuda imini. Kogoita mamwe challenge asiri spiritual anotoda vanhu kuti vataurirane. Paunofanirwa kuenda kuvanhu uchiapologisa kuti sorry iwe wakaenda mugomoneta prayer kuti ngavandiregerere. 2 Kings chapter 4 mukadzi akasirwa zvikweretu paakaenda kuna Elisha kuti vanangu vadototorwa nemurume wakayo vakakweretwa nadhedhi. Haana kuti I command debt cancellation. Vane zvikweretu zvako ngavakana. Tingaite muna matatu landlord akavana kutambira mari yako. Ndane 49 nechechi yakadaro. Ndada kudeclare kuti landlord asakubvunze rent.
Why boss mchechi mo malendro datori mo futi. Fundisa noro wakafira mahara. Kama prayer lines asingaite. Yoko cancel wachikwereta inonakidza akakwereta. Inorwadza akakweretwa. Saka chechi ikasava fair inonyudza vamwe. Arishikwetsunza mapo anobva I cancel every credit, every. Akakwereta vanokushadza kuti I'm a bishop achatoraisa nenzara. Ndokubasa kawo. You must know the root cause of your challenge to get the right answer. My prayers mazhinji atiri kunamatirwa isusu haasi valid, haasi correct. Nekuti munhu wacho hatomboziva kuti dambudziko riri kubva papi. Mweta 1 week so mukomana wacho hachada kundiona. Pamakaita 1 week mukaenda out, tarisa bhiru rawakadya. Wakadya roora. Hauna mbondinzwa futi. Iwe munhu anodya mari zvinoenda pandaroora munhu chikafu baba. Chagre kuno inodyiwa on first date. Mukomana yenzo unoti haisi wife material. Havakauya kuzopaza. 1 week so hachada kundiona makateswa kuchikafu. Ulikoneka big kuchakwa chimwe futi. And we're going to, this is my friend, this is my friend, this is my friend. Itamuche manual. Chita tusadorowa waunisha mwari. Tinokuperekedza the first date. My cousin, my friend, my cousin. Mese mulipa chikafu ichocho. Kwa next week ndodzoka futi unonyepa. Unaenda mega na cousin wako. Root cause ye problem yako iziye. Andi wana wese haite weekend. Imboli seja tumuwiki na choro wawanikwa. Wataura waita oshipi. Pray munu wamari. Nozoti mwari wenye une simba. Pani minane mfano kuitika. Hapa padi munana pa kuda discipline. Na kuti pachako utoruwa munana pa majikirwa. Nyenza tukuna matiwa nipotu. Javisha chisirito. Chanto kuda kimfundisi ya wana power. Tulikuwa addressa ma symptoms, not the disease. Kukosora, isinya kuti une chikosoro. Pamwe pacho TB. Tinokupa mshongo chikosoro onwa. Unofoka nyara rosisa kosoro. Jambo disease, patakasungu. Hii symptom. That's not the disease. That's what happens when you think which way. Try coach. Coach amtamba. Ondo unaitanda kwa kwesa. But wanakufisa nyayao. Itakomela wanokona pamzara akagara hapa ono. Tikamzinga timu ndimbovi. Yeti kocha atambe. Mani wanakufisa nyayao. Inaiti kocha hiyo it's unfair kumana. Wakuma nacho wasungu kwa hizo. Kochi mkumu fairi. Wanakuti mataurino haki nesho. Anopotati wa uta. Tunopotesa keti. Wanakufisa the root of the problem. Kuti wavene the correct answer. Sawaka zomuchinja coach asima wini wa. Same team hiyo. Kwa mwa coach imo team yebi. Yanto winao. Kamba tabira kumano. Nikina nyangu zara. Wapia chinje. Wachinja tumataroti kwa benja. Wakaita msecho na tani tukua discussion. Grounda amo patuno wake uruka. Now the root cause of the problem. Kutuwele the right or the correct answer. Wana matu wanyati sirito. Kupinda basa so. Ndio ndazimba kupinda basa so. Ndio banati nguo no bataye. Hauna usimbere. Una respect ne bamwere. Jesa utarise. Ruwo ndiri kuruwiswa. Kama bato ndiri kuruwiswa. Abakarike. Sapa unawe unamatu. Thank God for the prophetic. Ndio wana wanyati sirito. Wachishia chaito. Ngari kuchechi kwa kafawana anania na safira. Omona fya unofina kuchechi. Wede panza. Panza bane bato kutata unofina kukatu. Wozu nitala nya isiliyo. Ndoye se mari ere. Manebe. Kuchechi kwa tano. Taurenye echa hiyo mbatilike. Wakango ndidzinga. Wakata chadandu wana palupao. Andinuka chuma udzokene change. Wakaerenga mari yacho unenge uchavhura kambani yako. Wadasumudzira vatorwa ini ndiri hama chai ndikaenda iwe unotora advantage yeukama saka uchiita usimbi mubusiness. Saka wakaona nungo wakazembera pakuti hama. Saka kuna vanhu vanotrasta kushanda nevatorwa. Hazvida kuti havafunge. Vakatoona ndinobhuroka ndikaramba ndine hama dzangu.
Omuwatorwa dzatohamaka netimwe hama watowatorwa pakarekta. Ndakakudzanya sekuru wangu anosekuru bana. Hanzvadzi hama yangu hama yakatogara neni pasi kanzi ndisekuru wako awa. Hanzvadzi yangu buda ndibude. Sekuru asumuka zvikanzi si sekuru havaudzwe adresi. Karekta kwete ropa. Paropa hanzvadzi. Pakarekta tinobikwa nasekuru bana. Chema pamberi pamwe. Mwari anonzwa munamato yako. Wasudi ukampureya nokuchema nginozi nongona kwenya chigaro chaJehovha kuti itsotsi bhati kuchema hake bhati achemedza vakawanda mukomana wa. I'm sure our time is done, but without to do research concerning your life, what's the real cause of your problem? Itaita prayer kuti mweya muchena kuratidze why both the devil anoda kukusvitsa palevel yokuti unofight a wrong battle. Unofunga kuti nhamo yawe inayo kushaya mari ndo nhamo yako. Hauna nhamo yekushaya mari, une nhamo yekusaziva zvekuita zvinoitisa mari. Haingouya it follows service. Mari haishande netsitsi, inoshanda nezvaunoita. Munhu anopemha chayanzvisa tsitsi haone mari yako anodarika munhu ari kutengesa. Mari inongoti takuenda pari kuchiyemo apo. Hainyatsi kurespekta misodzi, inorespekta basa. Ndinamatire situation yangu yaramba kuchinja. Haidi kuti iwewe uchinje. Iyo ndio inofanira kuchinja situation kana kuti iwewe. As long as that work is not the root cause of your problem, I want a permanent solution or answer. Mwana wangu zvinomunetsa zvikamubata kwete akabata. No, the root cause. Ndinamate tinamate masikati ano. Whether in dreams or what, may God reveal something to you, the root cause of your problem. So what you could never in the zvinzwa, but running our kupedzisa, unoroika. Una the protection ya Holy Spirit, unoroika. So baru kuchema ne maroi, imboisa muroi baside. Ona kuti kwa mujinata wasaro iwe chi. When the protection of the blood of Jesus. Know the root cause of your problem. Usanamati wenye dzese. Hana matri munwashi ndikuda basa. Rei unogonei rese. Ansanda mbona advert yebasa rese. Ndakaona engineer, ndakaona driver, ndakaona electrician. Ndane 49 years. Ansanda mbona basa rakanzi rese we are looking for someone. Any job. Hakuna. Vanotitaura basa racho kuinterview kutonzi zvikwanisiro kwete nhamo situation zvikwanisiro. Experience itime yawakambosevha uri somewhere iwe haudi kushandiswa haujaidze saka chinonzi experience hauna. Uri kubhilivha kuti Mwari unoita zvishamiso newewo unoshamisa. There are things you need to have on earth zvinoita kuti zvinhu zviitike. Know the real cause of your problem. Amwe emasymptoms aya madhamu handi respect pamwe shiwaone dambudziko rokusa kurespecta but tikawisa mumwe mukadzi tikaona sempeteni chiitika maybe zvinotangira ikoko kuti hauna zvaunoita zvinoita kuti uearn respect. Ndati you earn respect, you don't force it, you earn it through what you do. Shamwari dzangu dzaini mhorisa nechibhakera tichiri kunyika ndikasangana nawo izvezvi unoona kuti romo kuti makadikwa munhu washe. Handakuvaudza kuti chinjai zvandakuita zvakavachinja. Handisisiri mabwa ndabishop. Zvandiri kuita izvi zvakaita kuti vachinje matauriro kuadresa inini vanoona zvandiri kuita. Iyo ndinoiti law of attraction. Zvimwe chinhu zvinouya pauri hazvisi kungokunyinga, unozvishedza nezvaunoita. Zvigure zviri kufamba kutiza yetu nyangwe ari mudhara chinoterwa netuvana. Sei madhara asingasapotane? Nyaya sei vana vachitera mudhara? Nokuti chinozora madhaga. Vana vanotamba nemadhaga. Saka vane one thing in common, itimu remadhaga. Then it's law of attraction. Vakomana vari kupimba njodzi yangu vakavatresa vane character 1. Chii chakaitika? Pane zvinoitwa nehanzvadzi zvokuti timu rinoita nezvakati rinoziva kuti mumwe wedu. Vakomana vanhu handi vanaudzana. Une discipline yako singane zvisina basa. Makadiko system kukwata ikoko haisi respect. System makadii vanenge vari kure.
But ukaita zvavanoita izvi unotona achaita kuti wangu uriwawo zveshuwa wangu wadi usachimwe chedu ichi. But mumwe anonzi sister, mumwe anonzi wangu. Une welcome yaunovapa. Ngotariswa soka smile pano nouku. Vanhu vedu ava. Unokutoshaut yeah. Law of attraction. I want us to pray. Mwari varatidze pari kubva problem yako. Zvokuti wakaroiwa ndazvinzwa. It's a spiritual thing to that prayer. Kune zvine demand ye good character, discipline, respect, chakushaisa zvimwe zvinhu mulife. Iwe unongochingwedzera Satani chete. Pamwe pacho ndoti Mwari mondivhenekai. Ndoni pandiri kuipotsa. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Reveal to us, Lord. Samai vari kuti mwanasikana wangu uri kunetswa nemweya tsvina. If the matter is spiritual, reveal to me, Lord. And I pray the Holy Spirit to help me move out of this thing. Kana nyaya iri physical, iri natural realm, give me understanding. Give me information. Show me the right action to do to attract what I'm looking for. Maoko aya Mwari ngaaropafadzwe, asi ngaazwe zvekubata. Ndakumbira nyasha nekubata kwenyu muupenyu hwedu muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen.